mafanzi muri ngoda ndikokuza Ndanhonga mari. Ndanhonga mari. Sokufama ingononga zvinhu zvesa mwana. Watonga munhu wedombo. Oya. Kuti dangeri nzimari ndanhonga pa. Kuti dangeri tasa. Kana milioni. Wana wacharasa mavhisi chamwana. Mbudonde Wana wacharasa mavhisi. Aya ndekuba sit pa airport. Ndozitenga idi fly Emirates ye. Fly Emirates. Utezi? Yangu ndege. Ye. Satipi kwati mambati ichipfekedzana hembe kai usina chaunacho. Dzakazara ma fly Emirates pa airport apa. Ndokusvika nemilioni yangu kuti kangani kangani wocho chikumbira hembe kwandiri. Chotodo kudanhonga marongo sende pekana sende. Ndokurupa ka 10%. Upo ndo panozosvesa ka 10%. Yore danhonga riwa waite. Iriwa. Iriwa. Ndopa 230. Zviri pachena. Yebo. Asi dandiri inhonga mari yoga. Yo wana 5. Wangu. Ndokutaurira. Sani size. Wagara tone problem waro ndirakisa munhu wako. Unoita sei? 5 manje nini manje? Yakupa 5. Pachi. Padira cho. Direji. Iwe. Yo wagara nokumbira hembe kwandiri we. Induzo 30 ndokupa $5. 5. Imwe mari totenga dzimwe hembe bozo wagara nokumbira hembe kwandiri we. Yo atakwere. Ndakupa kuti Induzo nokuti nini kana iri wando pa 30. Andika. Yo 5. Chimira unzo manje. Pati iwo ndakupa 5. Sei. Ndakupa 5. Aiwa. Anonga mari ndiwe. Azvibude. Ananga anonga ndi. Aiwa zvazviite manje. Pakurese. Madhura aite manje. Yo ruwana 5. 5 bishoma wangu. Iwe. Pamari yangu nini? Pamari yangu nini? Izo. Unuze mari yekupa wewe. Chatwina 30 nana. Ndokona ndokupa 2. Iwe. Sadaro. Sadaro rese. Madhura aite manje ndingochita. Sadaro zina basa zinzo. Azviite. Shafa 5 bishoma wangu azviite azvibude. 5 bishoma azimari. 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 230. Ko iwe wadi kuti wokona 100 yo ndipa 50. Aiyo. Sikia aite. Ndopo 30. Iwe. Nyamba. Undotara 100. Ndopo iwe. Yo ndikupa 5 already. Aiyo 5 aite. Ndakuvisa dhura futi. Ndore super ndakupa 4. Iwe. Kana iyo kana zvakadaro. Kana zvakadaro sai unditonge pamari yangu iwe wazvizo. Ndinyaya yangu opo. Yo wakwana 4 man. Izo zvazvibude wangu. Pakuti sei? Pakuti 30 na 40. mari ndiani? Mari ndiani? Aiwa, zvabaso ndiyangu. Yose wati 30. Yo. Yo pokutanga kuti unova 30. Iwe mari ngeri yangu iwe. Ndikupa 4 iwe. Yakupa auta naro. Urwana 4 iwe. Urwana 4 uruzo. Chicha muri kuita. Kuzama ngazana makwelesi. Zonzo cha. Kandiyo chanzi. Munetsa nenyaya. Mira unzwe wangu handike. Ini ndiye waya rangu nyinga waya handike. Ndamuzoto pa waya ndikupa 30 handike. Handike. Iye pa waya rake iye. Atanga andipa 20 handike. Ukona yo mira unzwe nyaya chiripo iwe. Ndidanhonga waya nini handiti. Undamuzati ndikukupa $5 varamba. Mira. Kana muti pa $5 iyoka ndakubvisa futi $. Because mari anonga ndiani? Ndini. Ndakumba 4. Ukaona 4 usade nharo wewe unaona 4. Ndatopedza ndomaperere madhire $4 ndo yako ivi. Ini nzemunzi. Ini ndine mari handike. Ndamuzo ndikupa 30 pa waya. Chinzwa kafola nti mara izi yako na iwe. Aiwa ini ndinayo mari nini? Ndine mari nini? Ndamuzo ndikupa 30. Dauti 5. Yo ndokupa 5 agara yanokwetera hembe kwandiri. Ndotenga dzimwe hembe dzauchazokwirita futi wewe. Ini ndine mari ndinayo ini. Waya. Ende ndofana kupa mari yangu ndichidai nini? 30. Pamari yangu inini? Ndokupa 30 iwe wakwana 5. Ngati amira ngati Ndimo inzwa ngati mfanane. Chingompuwa 15. Aiwa. Ndawirana 5 ndo yari. Alright. Nina nditika. Chindipe kuno kumari yacho kana yakabatana ndokupa change ndichange ndinayo kana yakapadza ndipendi kushandisa zviri square zingani. Mazai unotanga kuteerera nyaya. Hapana mari apa. Kuti wale
Nai. Abarabari. Msore ni saka kadanganyika zve. Hapana mai. Udeburafu. Nasari mukawati. Mwari nono. Imsadare Boys. Sio timisa zvinhu zvine basa. Ida kuzoita kana biro kuti kateki utazita. Ronganza vanhu kapo. Iwe usina mari yacho. Ondoramba mafuta. Apa ndotone problem. Mira volozo. Gatichiwira. Ndazvinzo gatichiwira dei. Iwe ne problem. Yey. Nditori pachena kuti ukatungamira pakupfuma kwandiri ndatonyumura. Kuyonga ati 5. Ina nditombokubatsira mashuro. Usarwadziwe naika chingosiya wangoleka wapa watosubscribe unoone mutakunanja